Wongokando zviri kuitika muri yeZimbabwe linjani zviri sei maswera sei titambire welcome paNashTv kuburikidza nasaura vedu nhasi tiri kufamba nasaura vedu vebank ABC City Hope tiri kutaura isusu kuti #city to city uchida kutumira ndai dzako angave magreen maUS angave marands zvese mwana wamai tinongoita sei tinokubatsira isusu sebank ABC City Hope pano ndina homba rume Tembo makadini iripo makadiwo Tembo munoziva Tembo ka ini ndikaudza vanhu kuti madzimai angu 5 aya makaona ari kumbaya vese vaiva ndakavaona nekugona kuridza ngoma vanozviramba ya zvinogona kunge pamwe kunenge kuri kunyepa asi pamwe ichokwadi nekuti zvakanzi hapana chisingawanise kana kuridza chikava padhibi chaipo unomuwana asi handina chokwadi mboti paitizwe Tembo ndokurakidzai Tembo vari 5 aya ndizvo zvizvi miremone zvava zvandifungisa dzimbo dzechibhandu jesaya kusipakwa zvedu kunakirwa zvedu Tembo pane vari kutanga kukuonai for the first time paNashTv live pano vangada kumboziva kuti icho chikwata chembira Dzenharira chakambonatsomira sei kuumbwa kwacho isusu takakura chingoriko nanhasi chichingoriko but vamwe vanenge vachida karuzivo so kumboti chakanatsoumbwa sei chakamira sei chikwata chembira Dzenharira chakaumbwa ndingangoti gore ra1987 tichingotanga tichisangana kudare kwataiti kudare kwedu tichitaura zvepasi kana kuti zvechivanhu saka kudaro tainge tichiridza mbira ngati vatakatanga nawo chaivo panga pana Wilfred maAfrica nyamashisha poita sinyoro anga achirova nhwa pasi uyu Crispin Mjongondi tamuona poita mudya nevana uyo Mhike Munemo anga achirova kanheketo uyu ndio vakatanga tichiroverwa hoshoni airova neruoko rumwe chete ainzi Precious Mpangavani ndinorangarira chose saka vamwe ava ndingangoti Precious ari kusouth nyamashisha ane chake chikwata asi tinomboshanda naye saka zvakadaro mukuvamba kwacho takanga tasvotwa nekunoziva kana uri kunyika dzekunze uku haukwanisi kuvhaira nechirungu ichokwadi ichocho saka takanzi isusu imborovaiwo zvekwenyu tione vekuzaire vapinda nerumba yavo vekuSouth America sasa yavo isusu hapana kana aigona mbira ndikutaura gore ra1984 saka pasina anogona kuridza mbira takati toita chitikati ishekomborera Africa ndobva tapinda muneyo asi ndakabva ndaita mwoyo kuti haikona tingashainirwa nevanhu ava vari kuita zvavo isi totadza kuita zvedu sandi kupusa kwepfungwa ikoko ndopadzakavhurika so kubva ipapo kusvika ikwe zvino 2020 ndezvipi zvamati mabuditsa imi sechikwata madamba refu masingle maEP kutara kwangu nemaLP zvekare zvii zvati zvabuda kusvika pari zvino takatangirawo makaseti naiyo yainzi rine manyanga ariputirwe ina ndoenda kwamboyadzika natsvuku ndobva yazoiswa zvaiva maCD saka ndingangoti maalbhamu atarekodha pari zvino 13 achisanganisa nemafull videos 3 alright inzwai Tembo mazuvano munoona vafana vechidika ndinomboedza hangu kumbovadzidzisawo kwatinosangana uku unoona meno zvimwe zvavanenge vakungoita zvimwe zvisinganzwisisike mazuvano munoti kudii nevafana vanonotora tsika dzekunze vachisiya dzedu dzemuno unoona anonotora kana dzeJamaica votanga kuti hanzi dancewo munoti kudii nevakomana vakadaro ndio patanga tichitaura kapaya kuti chingezi kaichi kana usina kumbobvera wabuda muno unongofunga kuti chinoshamisira nekuti zvinoitika havana kuipa zvavo vakomana chinonoitika ndechekuti kana pabira chaipo vanenge vachirova gunguru vanenge vari panze ndidzopwere mubira munopinda ana Gwenyambira ana Merciless nepwere dzake vanenge vari panze vachifudza mbudzi yatakasungirira vozovhiya variko panze havapinde mukati nengoma asi mudare havaite sei ndofunga muri kungozvinzwira muri yeZimbabwe hanzi kunenge kushamisira kunenge kuonererwa asi kutotaika nekuti zvinoitika ka zvavanoshandisa zvezvimakombiyuta nezvimacd zvavanoshandisa zve kushandisa zvavo munhu anonakirwa achiona chinhu chichiridzwa
toda kuti inga ana winkidiwani vakambotanga vachiita izvozvo inga vaane magitari Vakuri- kurai ndo yandinongotaura zvangu. Yesaya, tichipedzisa zvedu interview inoyi, mashoko enyu ekupedzisira amurida kusiyira vari kumba vari kuona muri yeZimbabwe. Aiwa, muri yeZimbabwe ka ngatikidzokerai kuchivanhu chedu. Handisi kushora vezimudhansihall vachakura zvavo vachiri pwereka vachiri kuridzira panze. Aiwa, ngatingobatanai tichiudzanawo mashoko kuti apo unenge wairasa nyaya dzawakutaura idzo hadzitaurwe. Ndedzekudande nekuti kudande vanogona kuimba zvese zvese. Handimoziva Ichokwadi ichocho. Ndofunga muri kungozvinzwira muri yeZimbabwe. Tiripo paNashTv Thursday Night Live kuburikidza nasaura vedu veBank ABC City Hope. Tikutaura kuti #City to City. Yesaya. Yeah. Atitambe nepwere. Ande zvedu tembo. aiwa machena.